Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded here pa chitubu. Chitubu chisingapwi chitubu che content, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kuti chakakodzera kunge chichionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi handitika. Right, nyaya yandafambira, nyaya yandanayo zvamanje manje inyaya yehombe. But chirongondirwadza ndechati mumwe mutactic uyu wakuitwa nevanhu, especially Kanzuru nevamwe vanhu varikushanda kuhurumende, mapurisa, maticha, usisiri mutactic wekuda kungomakisa Mukuru here, wekuda kupenda black Mukuru kuti Mukuru anzi akashata. Iye achiedza kuvaka nyika nekuti pakashata boys, pakashata timu rangu. Saka ndine nyaya yandinayo, but tisatapinda munyaya iyi, ndiri kuti kana une business raunaro rauda kuadvertisirwa, ndibate namba dzangu ndodziri pasi apa handitika. Kana uine nyaya yaunayo yauda kuripota, ndibate futi pasame number ipapo toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. And let's not forget all in one herbal medicine handitika. Ndo gwenzi riri kushanda zvamanje manje, gwenzi riri kuita rikuita kuti vanhu vapore mudzimba umo raunofanira kugara unaro. Saka bata namba dziri pascreen, wotora gwenzi wogara naro mudheni handitika. Right, nyaya iri panapa inyaya ishi. Inyaya iyi yadriver wekombi akabatwa nezuro nevashandi vekanzuru 9 vamurwisa. Murungoona apa zvinhu zvacho munoita muchiverenga zvinhu, vamurwisa kudaro along Samora Machel Road. Vamurwisa kudaro vachida kumutorera mota, iye aita nemapepa ake ese emota akakwana handitika. But vakazomutora zveginde vamukanda mumota yavo mupikidha. Chaungamba chatanga kuita zvacho noise chijamuka, but ivo vanga vatotanga kuita sei, vatanga kutomurova kudhara ari mumota imomo. Saka ndoka video clip kandoda kuti ndite sei ndokuratidzai, kuratidzai ka video clip ikako tokurukura tonesana kuti zvimwe zvacho zviri necessary here pakuzosvika kurova munhu zvibhakera. Chii exactly chine chambonyasonetsa, chine chamboitika. Iyo kana uchinzi uri munhu wemutemo unofanira kutedzerawo mutemo handiti. Saka zvokuzosvika pakurova nachibhakera, iyi ndonanga vanhu vanenge vakuda kungomakisa zvavo mukuru wenyika kuti nyika imba yanzi yashata, yaita sei, but zvimwe zvacho Kanzuru iri kuzozvinyanya handitika. Saka rega tipinde mukavidhaji tione kavidhaji kuti zvakamira sei, nekuti this is not right. Exactly, let's go. Meno kuti zviriko here zviri kuitwa nekanzuru.
right, mangozvionera mega nyaya iripo. Ndangoti mungondiudza kuti zviriko here izvi zviri kuitwa nekanzuru, izvi zviriko here izvi zviri kuitwa nekanzuru, kana kuti ndezvemusoro wavo. Iyo mutemo wacho unobvumira here kuti vanhu varohwe, kana kuti chii zvinombonyatsofamba sei, kana kuti vada kungomakisa kungosvibisa zita renyika kuti ameno tingati chii. But let me know what you think in comment sections, kuti bo here kana kuti anditika. So ndonyaya yanga ndangofambira zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now.